Alright, muri yeZimbabwe muchindiona ndauya kudai somotoziva kuti pari kupisa hatirare anonoke kumhanya news updates zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So kana uchiri munyowani this YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe news updates uchange uchizvionera panapa, uchange uchiona news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe achiri mafresh ari manyama updates uchange uchizvionera panapa patirare 263. Saka nguva ndiyoyi yekuti musubscribe nekutina on the notification bell nekulike this video pauno like zvinobatsira kuti video rino rifambe kune hama neshamwari. Vadikani pari kutopisa ende zvaizvo patobaka fire nenews dzatareceiver mutauro wazviri kuitwa. Kutauro wazviri kuitwa zvikunzi ofisi yaWicknell Chivhayo neofisi yaKuda Tagwirei neofisi yaJohn Mangudya maofisi aya ari kunzi apiswa. Ndokubroto zvanofuka comment section after wapedza kunzwa audio and ndichaisa futi video create this video ndichanyora video rachona munhu aishuta video iroro ndichabva ndaisa sekuzwa kwa munhu zvitonyaya dzepanapa dzinofamba dzine proof. Saka kuti musaskipe audio yandichakuisirai kumberi this video. Mopedza kuona audio kunzwa audio wozoona video. After wapedza izvozvo upira comment section wotaura zvanofuka comment section kuti uri kufungei pamusoro pezvinhu izvizvi zviri kuitika. Ndofunga makanzwa vageza vachitaura zvavakataura pane video ravakataura rakabuda iri mazuva apfuura ayaya. Natoda nyodhipisa hangu pavideo iroro nekuti ivo ndivo vakataura mashoko avakataura, but tabva tareceive news idzi ende pari kupisa ende zvaizvo pari kupisa ende vanhu variactor after vanzwa izvi zvaitika muzuva rana zvikunzi zvakaitika manheru ndokutaura wazviri kuitwa. So da kuti munzwe audio pedza unzwa audio uzoona video inisahatirari ndakokutizai tusangana zvekare nguva inotevera. Wasubscribe here. Much love. Muri yeZimbabwe toda kukupai nhau dziri kuitika dzekuti kuofisi kwaKuda Tagwirei nekuofisi kwaJohn Mangudya nekuofisi kwaWicknell Chivhayo kwapiswa. Zvamuri kuona pascreen apa mapictures ayo ari kutaura izvozvo, asi toda kuti mumire kusvika vhidhiyo ino yapera kuti muzive mega muzozvinzwirawo chokwadi kuti ishuwa here kuti kwabhombwa. Asi tiri kuona mapicture ayo ndeyatorwa nhasi emota dzakatsva, asi garai makateerera kusvika panopera vhidhiyo ino kuti mugozinzwira mega kuti ichokwadi here changa chitaurwa nanyoka yemabhunu uyo ane audio iri kutevera pamberi apo. Kupererwa kwemhando yepamusoro izvozvi ndichitaura kudai so kufamu yaMangudya kugaraji famu yaMangudya kuservice station yake yeMutare Road iyo andima zvinzwisaka yeMutare Road unana Goromonzuku yabhombwa izvo zviri kunganduma moto izvo ndichitaura kudai so andima zvinzwisa. Ofisi yeStarling yakare yechigananda ichi andima zvinzwisaka iri kuNewlands uko andima nzwaka yeStarling yechigananda chikuru yaChivhayo yabhombwa izvo yabhombwa iri kunganduma moto andima nzwa yabhombwa usiku andima nzwaka. Ofisi yaKuda Tagwirei yekuNewlands yabhombwa ndichitaura futi kudai andima zvinzwisaka. Service station raTagwirei DA akatora magaraji aya kungoginya mvura vachiita zvakara zvekubamarizva yabhombwa iri kuGreenara. Endai munotarisa nzvimbo dzandiri kutaura idzodzo andima zvinzwisisa. Hapana chatisiri kuziva andima nzwa ende let it be clear kuti ayo masigns chete andima nzwaka mamwe akawanda akutobhombwa rikaenda tsobuda pachena vageza vakakutaurirai wane vakataura kuti hapana chiri kuzodzoka kumashure mune sign yamuchaona mune zvamuchaona ezvi zvatotanga andima nzwa tichatanga ari kubhombwa iwaika vapedza kubhomba kwacho vachauya kuzokubatai zvigananda wait hamuna chamati maona andima zvinzwisa. Iwe waiganzaka iwe uchiti zvanzi maofisi angu anochengetwa nemasoja anochengeta maofisi ako ndapiko indau chinyepera nyika zvisina nebasa rese zviri very legendary kudaro iwewe hamuna chamati maona musi wa31 munhu wese mumastreet andima zvinzwisaka. Kana pana ari kuti nyoka yemabhunu anonyepa nzvimbo dzandataura idzo endai muzvionere kwabhombwa andima nzwaka kwabhombwa hapana pandakabvira ndataura zvinhu zvisina kuitika ini ndikutotaura izvozvi ndichitogumisidza andima zvinzwisa. Ende patakatanga struggle iyi taizviziva kuti kana takatanga struggle iyi tichatsvagirwa mhosva vachada kutanga kuenda kunotsvaga pano votaura zvino but nothing andima zvinzwisa. Hapana chiri kuzofa chakachinja ende hatisi kumbofa takadzoka kumashure andima zvinzwisa. Musi wa31 munhu wese mumastreet musatyisidzirwe kana vakanyora tutsamba twavo itikototowanonyora hatubatsire andima zvinzwisisa. Hatuna zvatinobatsira uri kunganduma moto izvezvi andima nzwaka ya zvigananda muri pama1
ezvi muritori pamahwani mabhomba muchanatsa aona mati maaona here aiwa muchaona mhando nemhando netype inge vagezi vakakutaurira vano kuti chachaiwa vakakutaurirai kuri kunganduma moto kwabhombwa kwese kwandiri kutaura nezvako izvozvo zamuspeak endai munozvionera handi manzizvo saka vana vezimbabwe musadzoke kumashure handi manzwa hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure vamwe tikuona kuti vanenge vakurasa hopu vachifungira kuti hanzi iye vakati vachinyeperwa zvavanenge vachinyeperwa zvatiri kutaurira izvi ndizvo chokwadi munhu wese mumastreet handi manzwa musi wa31 Mnangagwa is gone. So you see, in the interest of exposing lies in order to collapse negativity that is being said around by individuals who doesn't want to see Zimbabwe progressing, there's this news that Mr. Kuda Tagwirei's office has been bombed, and these are people who are trying to feed into the negative and unfounded allegations ziri kuitwa nema-enemies black emancipation. This is his offices. This is where we are. Nothing bombed here. Nothing at all is bombed here. If anything, construction works. There are some works. So the problem with opposition is that they cook lies. The lies. Mimi kana receive the lies. Then so you see, in the interest of exposing lies in order to collapse negativity that is being said around by individuals who doesn't want to see Zimbabwe progressing, there's this news that Mr. Kuda Tagwirei's office has been bombed, and these are people who are trying to feed into the negative and unfounded allegations ziri kuitwa nema-enemies black emancipation. This is his offices. This is where we are. Nothing bombed here. Nothing at all is bombed here. If anything, construction works. There are some works. So the problem with opposition is that they cook lies. The lies. Mimi kana receive the lies. Then even vanozotanga futi kubeliever kuti those lies are genuine. Pana parotovakwa, people are working. Hakuna vanhu vanoshanda. Pano pakabhombwa. Hakuna. Yes. Hakuna. Everything is good. Pana pakabhombwa. Pana kana hwani pauri kuona pakabhombwa. Hapana kana hwani. So for those that are saying certain things happened, hapana. Safi makanyeperwa. Musanyeperwe. Zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Chatirongozviitira izvi kungokuratidzai kuti vanhu vanokupai information vanenge vachida kukudhiraivhai
into believing zvinhu zvisipo ivo vachinatsoziva kuti hazvisirizvo. Izvo ndo zviri kuitika izvo. Construction works taking place. Izvo. Thank you.